Hi guys, welcome to T-Fafers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen tatelicious vanyora pafacebook pavo vakati masong acho akubuda tu pazuva kunge mapiritsi eBP. Chero mukandituka mazvinzwa chete homwe yehomwe. Of which Queen tatelicious vari kumira naSt Colors vari kutari nani akaita one collab. Kwete Winky D akaita makolabo nemaartist ese. Vari kuti Winky D apera. Asi chinjashamisa Queen tatelicious ndechekuti mafans aQueen tatelicious mafans aWinky D, saka vanga vakutukwa Queen tatelicious nzwa kuti vanhu vanga vachiti chimwati icho achishaye moto. Mumwe munhu akati siyanai nazvo sisi babatanya. Mumwe munhu akati hanzi dzoka paOtambo airport vari kuda kutaura newe. Mumwe munhu akati Queen zvakwana please Winky D hamumugone uyu musiyei akadaro because chero akakosora tongojamba ngoma dzake because chibaba nothing and none can ever change that. Mumwe munhu akauya akati tokudai Queen but chibaba hamuchigoni ngatidzokerei kunana evidence ndo kwenyu kwete kwa Winky D. Mumwe munhu akati chawakachekeresa jende hatichioni uri kungotambura wakadaro. Mumwe munhu akati good night Queen mazvinzwa chete. Mumwe munhu akati kana akamamira muplate yandodyira ndodyai nini. Mumwe munhu akati ava baba sei vakaita mukadzi vainzi geza chirimo chete pamusoro. Mumwe munhu akati saka muchaita sei Queen. Mumwe munhu akati tongoteerera zvakadaro don't hotspot us kumuvenga. Mumwe munhu akati mazeromo. Mumwe munhu akati one murume asina jende. Mumwe munhu akati Winky haana dzungu tongomirira yaenzo naye. Mumwe munhu akati homwe yakurasa mari manje ngaimboona Taylor. Mumwe munhu akati fuck off homwe yematuzvi. Mumwe munhu akati chero mukataura zvakaita sei gafa haripinduri zvinhu zvisina basa. Mumwe munhu akati homwe iyi yakuda chigamba yakurasa njere. Mumwe munhu akauya akataurawo zvake akadeedzera kuti isu tiri kufara kuti our president has delivered an icon album. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana vachideedzera kuti Queen aiwa makurasika dzikamai. Winky D tomuda akadero kana nemi tokufarira asi kwamakutambira kwakumakwidza. So guys, ndo nyaya yanga ndauya nayo. Queen tatelicious ivo vari kudeedzera kuti ini ndomira naSt Colors because vari kuti St Colors aita one collab ndo kunonzi kugona, kwete kuita makolabo ngoma dzako dzese nevanhu zvinoratidza kuti wapera. Saka ndo nyaya yanga tauya nayo guys. Thank you so much. I'm out.